Tanzania now has new electric trains for its upgraded SGR network. The country will now enjoy a new era of high-speed rail as the service from Dar es Salaam to Morogoro, slashing travel time from 4 hours to 1 hour and 40 minutes. What is stopping Zimbabwe from doing the same? Fadzai maere ari kuuya panapa aiwa achivapa question achiti pindura in 20 marks achi challenge vanhu venyika yeZimbabwe. Saka mena machoka atakwa na Fadzai maere not about subscribe or like or on the bell icon. Anoposta two my pictures aiwa at the bullet train yekunyika yeTanzania neZimbabwe rail transport achiti some countries have looters while others have leaders. Anobva compare the two obva avapa ma questions achiti aiwa sezvamuri kuona izvi zvinotongokunguta zvoga kuti honai transport yenyika yeZimbabwe, rail transport yenyika yeZimbabwe nerail transport bullet train yenyika yeTanzania achiti aiwa dzimwe nyika dzine ma leaders while dzimwe dzine ma looters. Fadzai maere anobva ngosivasira mubvunzo muchira achiti what is stopping Zimbabwe from doing the same, iyo ine aiwa vanhu vari kuinvolvwa muma millions ematenders but vatadza kuti development yakadai kuti we now need new leaders. Tudze mafungiro enyu metudi pamusoro pemadvocate kuti Fadzai maere pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.